Simba makuru nokuta kuna simba rakavepo risina kubva kuna Mwari. Iwo aripo akaiswa kuna Mwari. Saka anoramba simba anodzivisa zvakaiswa kuna Mwari. Zvino ivo vanodzivisa vanozvitorera mhosva. Nokuti vabati havachisi unobata basa rakanaka asi rakaipa. Unoda kusatya simba here, ita zvakanaka zvorumbidzwa naro. Nokuti ndiye mushumiri waMwari kwauri kuti akuitire zvakanaka. Asi kana uchiita zvakaipa chitya, nokuti iye habati munondo pasina, nokuti ndiye mushumiri waMwari, mutsivi wokutsamwa zvakaipa. Chamboti tauri topinda munyaya dzedu dzakaimba pano. Zvose zvamunoona kuita zvinopfuura zvakanaka kuita zvakanaka. Tinoona muzora tinosangana naro kana tichitonga nyaya ramunofanira kuti munzwisise. Muri kuzvikonzera pamwe pacho kuti dambudziko nokusaziva. Mudare muno munhu anotenderwa kubhadhara mari muchana kusvika apedza kubhadhara. Basi pano pamwe pacho pokuti mutadza kubhadhara nekuti tida kuona kuti tinoitwa sei zvekutanga. Saka kana wati urega uchibhadhara kuti uone kuti unoitwa sei zvichireva kuti unenge uchizvidza mutemo. Saka chakanaka chinokutumirai zvikonzo. Uyu ni muridzi wavo. Ndozvo zvamunofanira kunge muchiziva izvozvo. Tine mhosva dzatinotonga dzakati wandei apa dzamuri kukonzera matambudziko imimi vakadzi nevarume. Vakadzi mapfekere nyambuita hana kunaka, pfekaiwo zvinhu zvakanaka zvinokupai chimiro. Pano pomwe kupfeka kuti muri kuda varume, kuno umwe kupfeka kuti regai ndimbokuudzai hapana munhu akashata panyika. Mwari akasika vanhu vese akafanana naiye. Paakasika denga nenyika akaona kuti chandasiya panyika munhu ndobva aisa munhu anova anotonga zvinhu zvese panyika. Saka munofanira kuti muzive kuti munhu wese akakodzera panyika anodiwa naMwari kati kupfeka hunhu muridzi wavo. Ndizvo zvamunofanira kuziva. Dambudziko rimwe muinaro vakadzi kuzorowa mafuta izvi wanga waita accident zvironda izvo hazvipori. Vakadzi idai varume chaivo chaivo mazvinzwa, kana imi varume idai vakadzi venyu chaivo chaivo. Ndozvo zvamunofanira kunge muchinzwisisa. Neimwe tsamba iri mubhaibheri ukaiverenga inoti Jesu paakasvika mutemberi achiona temberi inotsvina akatora shamhu akaranga, temberi ikava tsvene, vanhu vakasara vanamata vatsvene nokuti akanga abvisa vakaipa. Tofanira kuti tiite zvinhu zvakanaka kwete zvisina kunaka. Ine zvimwe zvimatsamba zvandinoona zvokuya panapa izvi ndichazitaura hangu nezvazvo. Bati pane imwe nyaya yamunoita so pana akambobata rize pamuda inonzi chii pachirungu scorpion ndizvozvo.
Mana akamboribata. Paribata rinoita sei? Arirume zvakanyanya rinongoita kuti pfo chete. Tati pachirungu rinonzi chi? Scorpion. Ndimakaenda kuchikoro ndatobvunza apa zvanzi rinonzi chi? Scorpion. Saka tiri kuti scorpion ukaita zvisiri zvoinoita sei? Saka zvimwe zvamurikuita manje zvikuda kutondigenda kuda kuti ndinzwe chindoti. Saka ndinokuranga. Ndipei nyaya dzinoda kutaura namambotoni. Dzokutanga. Nyaya yangu ndoda kubudirwawo pachena nemurume ndagara kwenguva refu tisiri tese. Ndakuda kuzivawo zvavari kufunga. Tazvinzwa naye? Wazotaura pindura? Handwa kubudirwa pachena. Handizive kuti chaanonyanya kubudirwa pachena chachona ndechipi. Because iye ndiye akabva pamusha, handina kumudzinga ndinokuona. Wasuziva kuti chaada kubudirwa pachena chino kuti iye ndiye akabva papa unamudzinga unamuramba. Alright. Hanzi iye ansuza kuti zvizvi zvoda kubudirwa pachena ndiwe wega ukabva pamba ndakukudzinga ndakuramba. Ndivo vakandiudza vakati pana baba isina nzvimbo yako. Ibva pano ende kumusha kwenyu. Nekuzozviona kuti chokwadi. Kwakaita 6 months ndichingoenda ndichiona amai vega pamusha. Amai ndichivabvunza vachiramba. Chaita kuti ndibvunza amai. Iye foni yangu anga asingadairi. Mameseji andinonyora paWhatsApp aioneka kuita blue kuti asvika asi asina anopindura. Ndozvandakazoona kuti seri kwe6 months ndopandakazoona kuti chaireva ichokwadi kuti ibva pano pamusha pasina nzvimbo. Wazvinzwa? Waizwa zvamwaitsvaka zvinhu? Chokwadi. Inini handina kumudzinga pamusha mukadzi. Ndiri ndakamudzinga. Iye azosvika pakuzotakura zvinhu. Ndizive kuti akanga ashaya munhu kuti aiuya kana tete kana mbuya tutaura. Asati atuta zvinhu. Tuta zvinhu vaakaita iye kwakaratidza kuti iye ndiye asisade zvemusha. Alright, ndambobvunza hangu wenyu. Iye akatuta zvinhu achienda. Achienda kumusha kwavo. Ndobva aita mwedzi mungani? Nanhasi asati adzoka. Akaita mwedzi mungani? Kusvika nhasi patiri kutaura. Pane 3 years. Saka pa 3 years idzodziwo ukazoteerawo here kuti ganiteera adzimai? Nina ndakamurowo kuti iye semunhu akatuta asina kudzingwa kana kurapwa. Ndiye achauyawo munhu kuti vanzwa kuti chichiitika. Wanga uchimirira kuti semunhu akaenda tisina kumudzinga achauya nevakuru. Saka zvikadaro uri kuda here mukadzi wako? Handina kumuramba musha wake uri. Kana usina kumuramba zvinoreva chii kana uchita 3 years usina kuteera mukadzi? Ndakamirira kuti iye achadzoka sezvisina kumudzinga. Wanga wakamirira? Paukamboenda kuenda kumukonza waituma kuti tikonzere mukadzi? Pakanga pasina dambudziko kuti kanga tichiwirira. Maiwirirana? Ndosaka ati uchindibudira pachena tichiwirirana. Wezi 3 years dzawandisa mukadzi ari ega iwe usina kuteera. Ndosaka kuti chiwo chindibudira pachena iwewe. Chimbudira pachena. Saka ndiri kuti musha wake uri kwanda kumudzinga ngadzi. Ndara matopedza. Oh. Tukupai mukana. Ura muchato. Kuna panoita marriage 3 years singakaita. Usikuda mukadzi. Ndemugura muchato. Iwe kanzura muchato wako. Takuchopira kusaina mesi. Ina ndakuramba mukadzi. Ndiri kutaura kuti musainisa mesi apo muchato uita 3 years. 3 years iwe mukadzi ari ega usina kuteera. Asi ini ndiri kuti mukadzi Ndati mese divorce. Ndina chekutaura changamira. Taura. Pazvinhu zvangu zvandakanga ndasiya vakatengesa ma 90 kg 6 echibage andakashaya nekukumbira kuti achengete vana vake. Wazvinzwa? chokwadi. Uri kudire zvinhu zvakasiya. Chibage charutaura kuti chakasiwa. Asina kugadzariwa zvokuti chibage chichiwa. Saka kunyeperwa. Chokwadi. Vana vakuchengeta? Varoora? Kuroora chii? Kunzi kuroora? Ndikubvunza kuti kunzi kuroora chii? Ukabvisa pfuma yake sasa?
Asi masaka manganeshi bake 6 ma 90 kg 6 ma 90 kg 6 anobhadhara 4 right ndiyamusaina kumisi let's quote